Sarura Kids. Tinorimane, badza, huni dzinosimwane, rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Tinorimane, badza, huni dzinosimwa rodzi, mananga anobikirwa muhari, huni dzinotemwa nedemo, hove dzinoraurwa nechirauro, nyama inochekwa nebanga, ukatonhorwa dziya mushana, ukapiswa garamu mumvuri. Nhai asikana, mambonere bhutsu dzandatengerwa nasekuru vangu nhasi? Hongu ndadziona, bhutsu dziya dzemaroon ende dzakazonaka. Hongu, shangu dzamai ndadziona ende dzakazonaka. Shangu dziya dzeshava. Watengerwa nasekuru wako shuwa? Shangu dziya Shava ndadziona kani Mei, ndedzako. Dzakazonaka shamwari ende sekuru wako anogona kutsvaga shangu. Waita zvako Ngoni. Shangu dzangu Shava ndinodzifarira. Dzakanaka handiti? Dzakanaka. Saka Shava is maroon. Maya, Shava is maroon. Shava is maroon. Ndandingatombozvizive nhai. Ko iwe Ngoni, shangu nhema idzo ndedzani? Iwe Maya, ndanga ndichida kudza Mei ndiri ndega. Kundoza chii? Mei, baba vangu vanditengera shangu nhema idzo ende dzakazonaka. Baba vangu vanogona kutsarudzawo shangu handiti? Ende dzakazonaka unoziva, ndandashati ndedzani. Ende ndadzifarira. Pavakandunzira nezuro baba, ndakashandika tiko harisi birthday rangu wani. Mandunzira shangu idzi kuti zvaita sei nhai baba? Zvikanzi ndandichingokufunga mwana wangu, rugotwe rwangu. Ndafara kani. Baba wasarudza shangu dzakazonaka. Ende dzakazonaka. Saka Ngoni, handei katinopfeka kashangu dzedu tiri tese? Handei. Yakati kuti dzakashangu dzedu nhai Maya? Shuwa handei.